Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukadzi ane makore 35 years but nemakore angu awa andiinawo. Ndakapinda mumamarriages anokwana iwo kuita 5 ndichingopinda ndichingobuda. Ndiri munhu wekuti kana wakanditarisa ndiri mutsvuku ndiri munako. That is why varume vazhinji vandinodanana navo vanondimanikidza kuti ndinge ndichipinda navo mumamarriages. But mukoma, once ndava mumarriage, zvinhu zvangu zvinobva zvatanga kundiomera. Sometimes murume uyo waunenge wapinda naye mumarriage achirakidza kuti anokuda ende achikuvimbisa zvinhu zvikuru. But the moment yaunongozonopinda naye mumarriage unoshungurudzwa mukoma zvekuti wega wakazvitarisa muglazi unozvibvunza kuti nezvandiri izvi ndini here ndiri kuudzwa nemunhu uyu kuti uri imbwa. Ndakambotanga ndichizviudza kuti nerunako rwangu it is far much better kuti ndingozvitsvakira hangu murume ane mari. This was in my second marriage. After ndabvawo mukupinda mufirst marriage yangu. First marriage yangu ndakangoipindawo ndichiri kuchikoro. Ndainge ndametiswawo neumwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Takangometisana tiri maform 4 kudaro. Iyo akabva atadza kunyora form 4 yake, iniwo ndikabva ndatadza kunyora form 4 yangu. Takabva tagara paya tiri tose pamusha pavo. Ndikabva ndabatsirwa vana vangu. Ndakazvara matwins. Ndivo vana voga vandakakwanisa kuita muupenyu hwangu. Ndakabva ndabatsirwa matwins angu, mukomana nemusikana. But ndigere pamusha pavo mukoma ndainge ndichishungurudzwa ndichitambudzwa. Ende mukushungurudzwa kwangu mukoma, vatezvara vangu vakambotanga vachandisapota. But inini ndaisaziva kuti kudifendwa kwose kwandainge ndichiitwa navatezvara vangu inhau yekuti ivo vatezvara vangu vainge vachitondichiva. Izvi ndakazozviziva mushure mekunge murume wangu ava kutanga kuitawo zvekuendawo achinoita zvechikurokoza nevamwe. Saka nguva zhinji ainge ava kungogara ari kumakomba ikoko. Aizoti paya paanenge awana mari ndipo paaibva azodzoka kumba. Saka pandakazoona kuti ivo vatezvara vangu vaiva munhu ainge achindichiva, dzimwe nguva ndaikwanisa kuti ndichiita mabasa epamba. Ndaizoti paya pakunocheuka ndobva ndaona kuti vatezvara vangu vanenge vakanditarisa. Dzimwe nguva vanenge vakagara pasi pemumvuri wemuti. Then inini pandinozonocheuka ndobva ndaona kuti ivo vaibva vakasika kutendeudza chiso chavo votarisa kune rimwe side. But ndinenge ndatozviona kuti vatezvara vangu vanenge vakanditarisa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti paya ndakarara ndobva ndanzwa munhu anenge achindinokera pahwindo kana kuti padhoo. Saka ndaizoti pakunobvunza ndichiti ko ndianiko, munhu uya aisapindura. Dzimwe nguva aikwanisa kungozevezera achiti vhura dhoo mani. Munhu uyu aizevezera ndainyatsonzwa kuti ndivatezvara vangu, kunyange zvavo ivo vainge vachizama kuti vasanzwikwa kuti ndivo vainge vachizevezera. Vaitaura vakachinja izwi, but izwi remunhu unongorinzwa kuti munhu uyu ari kutaura anenge nhingi. Saka vatezvara vangu vakatora nguva vachingoita sekudaro, vachingondinokera, vachindidongorera. Dzamara vava kuita zviya zvekuti kana ndaenda kunogeza kuchange house, ivo vaibva vanyepedzera kuita sekunge vasiri kuziva kuti kune munhu ari kugeza. Saka ndaizoti kana ndikanzwa kuti kune munhu ari kuuya, ndaibva ndakasika ndodanidzira kuti no, kune munhu ari kugeza, because pane umwe musi wavakangokaruka vabudikira kumasaidi ikoko kwaiva nechange house. Vakatopotsa padiki diki vandidongorera muchange house imomo zvekuti ndakatoti ndavakuridza mere, hamusi kuona here kuti ndiri kugeza baba? Ndokubva vatendeuka vakati sorry mwanangu, ndanga ndichitofunga zvimwe, ndanga ndisina kumboona kuti mune munhu ari kugeza. Saka magariro acho andainge ndava kuita mukoma ainge ava kundishungurudza, because uku nekusaidi ivo vamwene vangu vainge vachindibata senhapwa. Then nekune rimwe saidi vatezvara vangu vainge vava kundiitira mamwe maactions andainge ndisingambofariri zvachose. Dzimwe nguva vaikwanisa kuti paya patinenge tasara tiri tega, vamwene pavanenge vabuda vaingoita mamwe majokes aya ekuti mwana wangu ane zvivindi,
kusiya mukadzi akanaka kudai achimhanyidzana nekutsvaka mari. Handiti unofanira kuti semunhurume anenge akawana mukadzi akanaka kudai, unofanira kuti pose paunenge wawana mukana wobva wambouya wosakura munda wako, nekuti kana ukasasakura munda wako kana kurinda munda wako, handiti makudo anozongopinda achikubira here izvo zvinenge zviri mumunda mako. Saka mashoko ose awa andainge ndichiudzwa navatezvara vangu, kwandiri ainge asiri mashoko andaifungidzira kuti vatezvara vangu vanokwanisa kundiudza. But mukoma ndakangorambawo ndakangogara ndichiti zvino kana ndikaudza murume wangu, handiti ndinenge ndatokanganisa relationship iyo yandakangowanawo iripo pakati pake nababa vake. Vamwene vangu vairagidzawo kuti hapana kana chavainge vachimbosuspekta zvekare nevamwe vazukuru avo vainge vagere pamusha ipapo. Ndaiti kana ndikaenda kunochera mvura, ivo vatezvara vangu pakunodzoka vairagidza kuti vanenge vakafundumwara, sekunge kubuda kwandinenge ndaita ndine zvikomba zvandinenge ndaenda kunoona. Chakazoita kuti ndinge ndichiramwa musha mukoma ndechekuti ndakatoona kuti murume wangu aisava munhu uya aiva nepfungwa yekuti zvandakura, zvandava nemukadzi ende zvandava nevana, ndinofanira kuti ndinge ndichikumbirawo baba vandichekerewo pangu pekuti ndinge ndichivaka. Iye ainge achingoda kungoramba akangogara pamba pevabereki vake. Ndakabva ndangoona kuti it is far much better ndingosiya musha wacho, because nekusaidi ndainge ndichishungurudzwa naamai vacho, then nekusaidi ndainge ndichitoona kuti ziso ravatezvara vangu raitova ziso remunhu uya ainge achitogadzirira kuda kubata munhu chibharo. Mamwe mapiro acho avainge vachindiita mari ndezviya zvekundipa mari, zviya zvekuti vange vachizama kukwezva mwoyo wangu. But kwandiri ndainge ndichiona kuti izvi zvavainge vachida kundiitisa zvainge zvisingaiti. Pandakazoona kuti enough is enough, this was after mushure mekunge ndaudza murume wangu kuti kana iwe ukasakumbira baba namama nzvimbo yekuti vange vachikuchekera kuti tikwanise kutanga kuvaka, panguva yacho mukoma marriage chaiyo ndainge ndichitoida, because I was prepared kuti ndinge ndichitorova zvitina tikwanise kumisa kana chi1 room chedu. But murume wangu iye chaainge achingoda kungonwa doro nekuita zvake zveugweja izvozvo. Saka pandakazoti enough is enough, pane umwe musi murume wangu ainge abva kuchikorokoza kwake akadhakwa semadhakwiro aainge achingoita kana vabva mukubata mari yavo. Saka takazoti nguva iya yekuti tava kuenda kunorara, takasiya mama nababa vakagara zvavo mukicheni, ini nemurume wangu ndokubva taenda muimba yedu iyo yatainge tichirara. Saka tichinorara tainge takanganwa kunyatsokuvhara windo neketeni mune zvakanaka. Ndakazoti paya tichiita bonde nemurume wangu, inini ndainge ndivete pasi, murume wangu ndiye ainge ari pamusoro pangu. Mukoma zvandakaona ipapo zvakandirwadza ende zvakandishamisa. Ndakati ndakatarisa kuwindo kuya mukoma, ndokubva ndaona vatezvara vangu, baba vemurume wangu, vainge vakatomira pawindo paya vakatovhura keteni vakatodongorera muimba umo matainge tivete. Mukoma ndakashaya kana kuti ndoita sei. Murume wangu handina kana kumbomuudza, iye akangoenderera mberi neizvo zvaainge achiita. Ndakashaya kuti ndomuudza sei kuti baba vakatidongorera, ende vakaramba vakangotidongorera kudaro, ende vaitorakidza kuti mukutidongorera uko kwavainge vachiita vainge vachitoita chimhandara maoko. Zvinhu izvi zvakabva zvandishungurudza kusvika ndazotiza murume wangu. After ndatiza murume wangu, ndakabva ndaenda ndokubva ndanogara nasisi vangu avo vainge vachigara kutauni. Ndava kutauni ikoko ndakabva ndati nerunako rwangu it is far much better zvangu kuti pandinopinda mumarriage yechi2 ndiyo ichazova marriage yangu yekupedzisira, ende kunyangwe ndikazowanikwa zvangu nemurume anenge achihura, but zviri nani kuti ndinge ndichiwanikwa nemurume anenge aine mari dzake. Zviri nani kuhurirwa nemurume ane mari dzake. Pasina kana nguva mukoma ndakabva ndatanga kupfimbwawo nevanhu. Ndainge ndichipfimbwa nevarume vakasiyana siyana, but ndiri munhu anonyanya kupfimbwa nevarume vane mari dzavo. Vazhinji vacho vanenge vaine vakadzi vavo, but ndakabva ndazopfimbwa neumwe murume uyo airagidza kuti aiva nemari yake, but at the same time
aiva munhu ainge aine mukadzi wake. Mukomanachi semapfimbirwo andinongoitwa nevarume vose, handizivi kuti why. Kana ndikaramba murume anenge achindipfimba ava kutoburitsa misodzi, ndo zvakaita kuti ndinge ndichizoda murume uyu, kunyange zvazvo zvaiva zvinhu zvandainge ndajaira. Murume uyu akasvika pakundipfugamira tiri mumotikari make umwe musi paainge auya kuzondiona apo pandainge ndiri kumba kwasisi vangu, ndo pandakazomubvuma. But dambudziko rainge ringori iroro, asi dambudziko raiva iroro rekuti aiva munhu aiva nemukadzi wake. But ndakabva ndangomubvuma ndokubva atanga kutondilojera samwe, ndikabva ndatanga kugara naye semurume nemukadzi. Ndakati ndati garei naye mukoma, ndo paakabva atanga kundishungurudza. Aiita mamwe magirlfriends ende ainge achiita magirlfriends ake uchitoona aitoti paya kana auya kuzokushanyira, because zvaiita aiti kana akagara naamai guru kwe3 weeks, then ndaiziva kuti wiki riya rekupera kwemwedzi ndipo paainge achiuya kuzogara neni. But aiti kana auya kumba kwangu aisambokupa nguva kana kuita sei, ende munhu uya aiti kunyange akafonerwa negirlfriend aitodaira call yake. Call yaainge asingadairi kana ari kumba kwangu yainge iri call yemukadzi wake. Ndo pandakabva ndangoona kuti saka apa zvinoreva kuti hapana iripo, ndiri kungoitiswa, ndokubva ndabuda mumarriage. But bhande racho ndiroro mukoma, kana ndichipfimbwa nemunhurume hazvinei kuti murume uyu asangana neni ndiri pai, paanondipfimba chete anenge achitondiburitsira misodzi. Asi kana ndikangogara ndamubvuma kuti ndakubvuma, ndakuda mukoma, murume iyeye anobva atanga kundishungurudza zvimwe zviya zvekuti unenge uchiita sekunge uchasvipirwa kumeso nemunhu uya ainge achikuchemera panguva iya yaainge achikupfimba. Saka mukunofamba mukoma, inini ndiri kuudzwa kuti zita randakapiwa zita ravatete. Hanzi vatete vangu ndizvo zvavainge vari, kunyange zvavo ivo vatete vangu vaiva munhu akakwanisa kutomisawo musha wake. But hanzi nzira dzandiri kufamba nadzo ndo nzira dzakangofambwa nadzo navatete vangu. Ivo vatete hanzi vainge vachiita izvozvizvi zvemanjuzu. But dambudziko ravapo mukoma, handisisina kana munhu anokwanisa kundibatsira. Ende zvichitaurwa zvinonzi kunyange machira acho awo ainge achipfekwa navatete vangu, machira iwawo ariko, haana kana kumbogara agovewa kana kuraswa sezvandinongonzwa zvichinzi anofanira kuti ange achienda kunoraswa kumvura. Wacho anokwanisa kundibatsira mukoma hapana. Ende kushandiswa kwandinongoitwa nevatorwa ndo kushandiswa zvekare kwandinongoitwa nehama dzangu. Pacho pandakatiza murume wangu ndokubva ndatanga kugara nasisi vangu kutauni ikoko, ndakabva ndaona kuti kupinda kwandakanoita mumba masisi ndo kutanga kutambanuka kwakaita upenyu hwavo. Ende kubva ipapo upenyu hwasisi neupenyu hwabanguru hwakabva hwatambanuka, because ivo banguru vakabva vawana start ndokubva vatanga kuita zviya zvekuuya kuSouth Africa vachihodha magroceries. Nanhasi banguru vangu vatori nematracks avo maUD anoenda kuSouth Africa achinohodha magroceries achidzoka. Vanoita zvekuhodhesera mashops magroceries iwawo. Asi zvose izvi zvekuti upenyu hwavo wakazotanga kutambanuka, ndakatoona kuti wakatanga kutambanuka apo pandakatanga kugara navo. Nekuti the first night randasvika pamba pasisi zvinhu zvainge zvakaoma, takatongorarira cup yetea ne1 slice. Zvainge zvakangofanana nekuti takangorara tisina chatainge tadya. But mukunogara nasisi, mukana yavo yose yavainge vachiti banguru vanokwanisa kusangana nayo nemimwe minyama iyo yainge ichisanganikwa nayo nabanguru yakabva yangotanga kungonyangarika. Banguru ndokubva vangotanga kungoita munhu welaki. But sisi vakangoti ivo nemurume wavo vayambuka. Sisi vakandidzinga pamba pavo vachiita zvekundikandira hembe dzangu panze. Ndakabva pamba pasisi vangu ndakaita zvekuisa hembe dzangu nehembe dzemwana wangu muplastic.
zhinji dzacho hembe idzo dzandainge ndauya nadzo nedzimwe dzandainge ndazokwanisa kutenga ndakangodzisiyawo pamba pasisi. Zvangovawo zviya zvekuti tiri vanhu veukama ko tingagodii, but ndinotongoona kuti ndo zvandinongoitwa nehama dzangu dzose, zviya zvandinongoitwa nevanhurume zvekuti kana munhu akupfimba anobva azokutrita rough mushure mekunge wamuda, ndo zvandinongoitwawo nehama dzangu. Mukoma, kwose kwandiri kufamba ndiri kudzwa kuti ndine dzimwe nyora dzandakatemererwa kumusana kwangu uku, but nyora dzandinorangarira kuti inini ndakatemererwa ndine dzimwe nyora dzandiinadzo muzvidya zvangu umu. Nyora idzodzo ndakadzitemererwa nagogo vangu, asi chakandinetsa ndechekuti ivo gogo pavainge vachinditemerera nyora idzodzo, panguva yacho havana kundiudza kuti kudziya kwemuviri kana uri munhukadzi zvinenge zvichirevei, but nekukura ndava kukwanisa kunzwisisa kuti why vakanditemerera nyora idzodzo. But ivo vakandiudza kuti usaudza munhu kuti ndakutemerera nyora idzi. Vabereki vangu panguva iyoyo handina kukwanisa kana kumbovaudza kuti gogo vanditemerera nyora muzvidya zvangu. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kune vedare. Kana kuinewo vanokwanisa kundikweshawo nyora idzi dziri muzvidya zvangu, please ngavakubatei vobva vakupaiwo nhamba dzavo ndozotaura navo. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Kana muchida kuvabatsira munouya kuinbox kwangu, ndobva ndazoforwarda mamessages enyu kuinbox kwavo. Vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.